kuna mbuya vake inofunza nezvakeka. Ukaenda nziroda yakaoma vakomana we uninda mukoni wazavini tiperekedzeyo kakuna mbuya vake ndinofunza nezvakeka. Zimwe nguva anouya seanerudo sezitarakeka yeikarudo asi ariye akaonzeridze kuparara kweupenyu hwedu. Zimwe nguva anouya seanerudo sezitarakeka yeikarudo asi ariye akaonzeridze kuparara kweraramo yedu. Kana pane anoziva kune nzira yekunogara mbuya vake yeikarudo andiperekedzewo ndinobvunza nezvakeka zvimwe ndingamunzwisise. Kana pane anoziva kune nzira yekunogara mbuya vake yeikarudo andiperekedzewo ndinobvunza nezvakeka zvimwe ndingamunzwisise. Tokina misapi yoke loko elengi FIFA de l'animation.
Vazoka verudo rwanhasi vanoti wandiye uyo ari pedo naye, uyo ari kure anotambwa naye pafoni. Rudo rwanhasi rwangofanana neWhatsApp, ukaenda offline anobatidza umwe. Vangofanana neWhatsApp, ukaenda offline anobatidza umwe. Anotadza nei kumubata tatanaro, anotadza nei kumubata tatanaro, anotadza nei kumubata tata Magatenga, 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 anotadza nei kumubata tata Magatenga. Ngomaba anotadza nei kumubata tatanaro, anotadza nei kumubata tatanaro, anotadza nei kumubata tata Magatenga, anotadza nei kumubata tata Magatenga, anotadza nei kumubata tata Magatenga, anotadza nei kumubata tata Magatenga. Ngomaba